Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva. Une mwana wakanengo anorapa zvine mari kanengo uyorapa vana kanengo arapa vana kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi Wewe Iwewe ndati uleri ndati utaure. Ndifuna ndifuna kukutsudzura lero. Ndoda kusunungura nhasi handiti? Uchibva ko uchokera kwakuno. Uchibva panapa. Uno paswa nchito yabwino. Uchaita basa rakanaka. Wewe Iwewe uri papa. apa unoshanda ku Minister of Finance. Apa Minister of Finance. Ndifuna kukutsudzura lero popano. Ndoda kusunungura nhasi. Peya kuyamba. Peya kutanga. Njako. Ndeyangu. Yechipiri. Njangu yesinogweresa popano. Yechitatu. Yechitatu mbasa midziya ura. Ainetsa munhu ari kutswana. Mchino kofano. Mukuru basa. Basa basa rinotoshamisira mumwe. Leo weka chita washanda weka na Unoita pakawanda. basa rei nani? Ndiri accountant. Asi adakhala adatsikira naye. Ndato nediploma uri promoto ndingori chiri pabasa unhu unokusema unhu unokutya ndiri kuremera vanhu zvaunotoona kuti Wanda wanga uri muroyi. vanhu kuti vaindibata Kuti vana zvichiitika pakwanama. Kana nkhondo yakagwera. Hondo ikauya. Kunosara mmozi basi. Panongosara hwani chete. Vamwe mpinda mukhondo. Vamwe vanopinda muhondo. Ukuona musikana Uyo musikana vapo uyo akaita so. akagumbata. Anzi ache paigeza mutanga kumakuwa ita "Ah, geza ani ndifuna ini toto. Vamwe akachigeza chichi iye akageza. Dhaga kumakuva aiwa handigezi. vakambonzwa kuti Dhaka rokumakuwa aligeza lini. Dhaga kumakuva harigezewe. Mabva Mazvinzwa? apa ndamalisa. Apa ndapedza. Vana mutana chakulewa. Pana nechekutaura. Lera tine maini atinayo kuchinhoyo haisi kutombofamba asi mumwe ari padhuze nesu ndakutsudzura ntokorosha tamalisa ka. chete Tatsudzura katokorosha. Atakuzisunungura yatikusunungura nayo. Bwino wakachita accident uchifamba nakaro so. Watakudzitsaona nemoto. Wabva. Mazvinzwa? Ngana yatokoroshi iyo basi. Zvinhu izvozvi zvinenge zvikonzera. Mota kufamba namavhiri mawiri basi akachita so. Unofamba mavhiri two. munhu wangatombobudi paraundi pachinzou payo Bwino. Sekuru masango achimuka kunasi nasi ari kudai. Tsvaga mukaka tikutsudzure fefe. Ngatiutsvage mukaka. Yakuita sei maziso? Iyo nchito unayo kale maini yako iyo. Mascratches ndikuona mascratches akamboita pamadays andakamboita bofu. Kuita kunge zvimasaisai so kuita kunge mashowers showers. Kutoita maline line. titolaki Alright. kuoil kuri kuvhurwa kumusarabani ndokune mari yakawanda Ino ndiyo problem yekutsudzurani basi. Aiwa tinobatsirana zvinoita zvakanaka. Bwino. Muna ana pane munhu achakulewa ndati Sekuru, hamusati mapiwa kanamba yamabika. Tipasi nimwe mabika isi telefonere. kudanirei 077 Ndandisani mabika uyo. 077 39 39 37 37 670 670. Mfonereni. Pane nyaya yekuchipinge sekuru. Bwino. Baba vedu vakamboenda kuchipinge vachiti vane zvanetsa mumusha vachida kuzvisimbisa ari murume. Mainini andonetsodzo 83 uyo achiberekwa. Saka vakapiwa vanzi vapiwa kadumwa vakanzi kanogara muhomwe always ndekekuti munhurume haungangofambi usina Apa so sando yache. Saka kadumwa kaya one day munin'ina wangu achiri kusekendari akanotora hembe akanowacha hanzi vakanzi hausiyane nako angara muhomwe saka my father Uchita. Aisati. vakabvisa trouser vakaisa apo Achita. Bwino. Itani so bwera. Iwe mabika. Mabika. Uritani wewe. Bwino uri kupona? Uri kupi? Hanzi uri kupi Mabika? Uri kuponi wewe? Hanzi apa ndikutano ndikubata uri kupi? Mabika. Hanzi uri kupi ko? Ineto atiuka nengo. Vanonzi sekuru Kanengo. Iwe unonzi wadarombesa wewe wadapasa tokorosha bwera popano. Ndine vanhu vari pano. Vanonzi kwani? WokuBotswana. Pane vanhu vekuBotswana vari pano. Vamakambobatsirana navo. Vamakapa tokoroshi. Iwe. Mukuseka. Iwe. Iwe Mabika. Ukuchiramba one. Ukuzviramba here? Uri kuenda kuBotswana wewe? Hauna kuenda kuBotswana here? Ha? Eh? Uri kuenda kuBotswana? Hanzi hauna kuenda kuBotswana here? Iwe kunogadzira vantu ava panyumba pawo. Kuno umwe musha wakano Maisoji mudze Muntu anochita maisoji. Iwe. Maisoji wadzalini wewe? Achandiziva. Iwe ka. Mutipe foni ataura naMaisoji. Bwera imba pang'ono. Taurai naye. Iwe imi vanabika. Hamundizivi ini Maisoji. Eh. Saka pamaiti mutibatsira paye makaisei kumba kwangu? Hapana chamakaisa chii mune utsinye muroyo munhu. Shuwa muri kuti mutibatsira moyazondipa matokolosi enyu zvidhoma. Chii chamaiedza kuita? Madhoroba. Kanengo pavana. Yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa. Ngai uyo. Chigara ikoko. Chigara pakadoma. Tenga zvinhu zvako zvese. Saka zvinhu zvako zvese. Dodi dodi. Bwere kukhala nachiwa. Tinogara naso. Kutora isekuru. Unoona bwino bwino. Mutora zvakanaka. Kutora sei. Bwino. Adzukuru. Azukuru. Muntu wenyu umechema chemambo ndamuthandisa na mankhwala abwera. Lewe. Right, munhu wandayekudedzerai auya ndamudedza nemushonga. Zakwana uya kudzedzema. Zikomo, zikomo. Ucheni manja. Iwe Mabika. Mabika. Uku Jonathan mhuri yabwera. Weona mhuri yakaungana pano iyi. Awo wadziwa one. Mhuri inoiziva here? Ya, ndinoiziva. Asi vamwe havandiziva. Bwino. Unziwa upona upona. Unoziva wapi apa? Havadombe. Upona. Anzikana Mabika. Ini. Namuri. Koini. Koini. Bwino. Ya, ndakuziva. Na, kwa muri ndoponi. Muri ndouyo. Asingazive Shona. Asita Shona. Alright. Iwo mabika. Iwo mabika. Ngopanda kupata ka. Eh, panapa pano ndakabuda mudare muno maererano nemi mamabika. Kuti kuti wo udaenda kumwe kwacho ukampasa zvimbalame kuti ubvomera one. Kuti wakasvika mumusha mawava wabva wazosiya kune zvinhu zviriko zvako zviri mumusha mawava. Ukuzvibvuma here kana ukuzviramba? Ndakasiya munamato yangu. Hanzi adasiya munamato yache. Hanzi akasiya munamato. Mukuzvinza here mhuri yacho? Munamato. Hatisi kunzwisisa nguva nyatsopagesa munamato. Adasi. Hanzi yese leva chadidi tinompisese kuti udasiya chani. Mishando yangu. Hanzi adasiya Hanzi Mishando akasiya nyatsojekesai sekuru. Mishando Ora yedu. regai tiite tichinzwisana. Imi makasiya mushando yati uko kumusha kwava. Nanhasi chiriko mishando iyoyo. Eh, chiko. Kumusha kupi? Kumusha kwenyu kumusha kwenyu kwavava handizvo. Uko kwedu kuchinhoi. Kupi nekupi? Kuchinhoi nekuBotswana. Hanzi ane mishando yavo. Yokuziya one. Sai mamabika kuBotswana mutokuziya. Kumba kwauka. Eh. Eh. Ah, Zvakanaka. Uyu mabika akuleva pachikulu akuleva kuti ndasiya namato yache. Mukuti tani Mabika wakutaura. mudapakarana one. Mabika ndaa pachikuru ka zvokuti mimuzvisa hanzi ndakasiya mishando yangu. Haasi kuramba. Hakuti ane mishando yake iri ikoko. Tokumbira kuti vanyatsotsanangura. Vari kureva. Mabika leva chadidi tibatsirane. Tsanangure minamato ichii. Hanzi mishando. Alright. Mishando ichii. Imani pang'ono tireve. Mabika. Amabika. Mphuli idabwera pano achiti asikugona nati natiyowera. Mhuri yakaya pano ichiti Makoshi. haisi kurara nezvinhu zvi. Pamudathandizana muchibatsirana mabatsirana bwino bwino one. Mungatitsananguriro here kubatsirana kwamakaita kuti matanga kubatsirana makabatsirana zvakaperera papi uyezve eh, pane ane chikwereti nemumwe here kana kuti zvakaperera papi? Kushanda takashanda hapana chakabuda mumaoko mavo. Bwino. Iyo bwana bena pasi. Mhuri mukuzvinzwa here? Hanzi kushanda akashanda mabika asi chamakazoapa imimi hapa Dare ndizvo. rakanga riri rekuchengetedza hondo yakanga ichivanetsa kumusha mavo kuti vanga vachiita sekuti vanonetswa nezvinetswa vachiparara vachifa. Saka takatangira kumusha uku tikaenda kotora ivhu rebabakuwa handizvo here? Ndizvozvo. Tikaenda kupi? KuBotswana. Tikandogezesa vanhu vapi? Mhuri Mhuri imwe chete handiti? Ndizvozvo. Inyaya yekuti panga pachiita dare rekuneseka rekuparara kwevanhu nemhosva yekudini yekusafamba kwakanaka yemishando yemari handizvo? Ndizvozvo. Aiwa sekuru. Makanga mavingei paya. Pamakakudanwa kwamakaita nhau yatakaita kudana ndini mukaomba kwangu. Mamavingei. Nyaya takati yakatangira kuna vadombe ka? Eh. Handizivi dzenyu nadombe. Aiwa, ndo yakasimudza inini. Nyaya nyaya yakarondedzera awa ndoibva yauya kumba kwenyu ichibva ndauya Iwe mabika. Wabwera panapa tichipasana mona wabwera muno wakutanga kupopota. Ehe, ndakupota. Kuti mimi tani kumisa yowera yangu kushanda. Mauyu mabika apopota kuti kwemimise muisa zvinhu zvangu kushanda. Ndakupota. Zvinhui. Tiyowera. Tokoshi dzake vozi mabika inini sekutaura kwaaita ndanza Vanzi mishando yacho. pamusoro ndanza achiti Ndapopota. ndanza sekuti ati imimi makatsvaga kuti mimi muda kuchengetedza musha ndizvo Ai. Oh, ai. Zvachese. Tasonera twatsanangura kuti vakauya kwangu kumba vachiuya kuzodii. Iyo uri kumbasa tiyowera. imimi hamuna kuenda kwababa kwa kwa Ah, imi mamwe ndipudza mabika. Mabika uri kumbasa tiyowera. hanzi hamuna Pamishando yangu. hanzi Tatsanangura mishando iyoyo sekuru makuitsa hasha. Mishando iyi ichakura izvitoma zvenyu. Ndakuudza izvo. Handizvo. Bwino. Mishando sekungamisa zvinhu zvangu kushanda Abwera achipopota. Eh, sekuru tudzi asvika achipopota kuti chi mabika. Mabika achida kupopota kuti imwe tiu tani mukumisa zvinhu zvangu kushanda tani. Mabika popota kuti ndai musekuru kwemimi sei noona zvinhu zvangu hazvisiri kushanda ndosaka ndazozvidare ndisvike kuno Saka abwera. Hazvisiri kushanda sei Alright. auya pano Avabika zvinhu zvenyu zvisiri kushanda zvamiswa nasekuru zvii? Mishando yangu inoenda nematare angu. Hanzi mishando yavo inoenderana nematare yavo. Ndiyo yakaita sekuru apa vanorapa mishonga yavo iri panapa. Titsanangurire tinyatsoziva kuti chamati kuna sekuru ichi changu hachisi kushanda chaita kuti muuye kunoku chii. Kana tikangoti mushando ka, inini ndine kamera mushando, uyo ane kamera mushando, uyo ane sekuru ing'anga mushando. Taurai wenyu mushando kuti mushando wangu usi kufamba zvakanaka nepamusaka penyu sekuru imimi ndewakati. Minamato yangu haichashanda. Minamato ipi? Yerudzii? Inoita sei? Vari kutenderera kukutaura kuti tokolosi dzangu kana zvidhoma zvangu sei muri kuti mishando, sei muri kuti minamato. Iwe iwe mabika leo palibe palibe hapana palibe anamenyana pano. Hanzi panapa hatisati ti Iwe leo chiri kumwe kwako, wera chiri kumwe kwako, tokoroshi yako waudza tinofuna tokoroshi yako basi tamara. Musati mushando, taurai. Ukuda chani iwe? Tokoroshi yako iri Musati kubona. muteuro. Iwe mabika vanzijekesera zvikuru. Eh, vakupe zvako mishando yako Mishando vanchikwanisa. yangu yacho yandakasiya kumba kwavo ngavandidzosere. Tanga takawirirana. Ndinoda kuziva kuti mishando rudzii yamuri kurambirei kutaura kuti zvidhoma zvangu zvandakasiya mumba kwenyu. Aiwa. Kana zviri zvidhoma, munhu ngaataure, ndakasiya zvidhoma. Muri kuvabvumira kuti Kupedzera vanhu nguva chiti ngavataura kuti mishando. zvidhoma zvangu Kana zviri zvandakasiya zvidhoma, mumba. ngabude pachena. Mokuiramu kelenyatso anguto. Mokuiramu kelenyatso anguto. Watina, watina, utswela, utina mumaswe. Kana munhu achiti mishando, Zvangu kumba kwenyu maiye. Imbani zvakuya. Teerera zvakutaura. Vakasiya zvidhoma zvangu. Noti Chiteererai. Imbani pangono iwe mabika. Mabika. Wasiya zvidhoma zvako. Wasiya zvidhoma zvako. Kumwe kwako, kumwe kwako, kumwe Kumba kwako. kwavo. Bwino. Zvakanaka. Eh, apa Apa manje iwe mabika. iwe mabika. Iwe kwandasiya zvinhu izvi. Wakasiya zvinhu izvi. Wakasvira nenkhani yachani. Wakazosiya nenyaya yeyi. Vakanga vati ndivabatsire kuchengetedza mushando. Mirai amai, mirai. Mirai. Mirai munhu ataure. Wasirambo iwe ada kubhadhara one. Aubhadhara here kana kuti kwete? Vakabhadhara. Saka rekuchiteta nenkhani. Saka uda kuti tese nenyaya iyi. Nkhani yazvidhoma zvako. Nenyaya yezvidhoma izvi. Vanodzosa zvoya pana sekuru imi baba. Tozvidzosa wakatipa maoko. Miraiti. Bwino. Zvakanaka. Tizvitandidze zvigwere pano. Tizvidazve here? Ngazvo. Iwe kuzvibvomewo. Ukuzvibvuma here mabika? Eh, ngazviuye. Ko sekuru, pamuri kuti hatina kukubhadharai. Mune chaji here yamakambonditari yamakandi? Makati hamuna mari. Sekuru, makambondi makati mari, makachaja mari. Hamuna mari. Mukazondifonera mukaita zvinhu zvaa very aggressive kuno zvakuita. Sekuru, ndakambotaura nemi. Mirai. Yapiwa time Ndikati yekutaura. ndipe $500 ndiuye. Maiwe. Ndikaisa futi message. Inini? Eh, Inini? Kuri sekuru, kana muri munhu mukuru muchinyepa dai muri Alright, vamabika, vamabika. Mirai, vamabika. Mhuri yakakutora ichiti muda ida kuti mugadzire musha wavanhu. Eh, eh, si chokwadi. Kana muchida tokusiyai maita mega. Vakakutorai kuti mugadzire musha wavo sekutaura kwamaita imi. Ndobva maenda pamusha pavo, ndobva manogadzira. Muri kuti ndobva masiya zvidhoma. Zvidhoma izvi ndiko kugadzira musha wacho kwamaita. Kugadzirisa kuti zvinhu zvisanetsana nezvimwe zvanga zvichinetsa. Nezvidhoma zvenyu izvozvo. Saka zvidhoma zvenyu ndizvo zvamuri kuti makasiya kuti zvisanetsana nezvimwe zvidhoma zvanga zviri pamba ipapo. Apa vakuzvifuna manje. Makazviita mahara. Wakati hatina mari. Mirai, makazviita mahara. Eh. Mavaitira mahara, maizoti muchazobhadharana here pamberi? Eh, ndizvo zvandakavataura kana Makataura. Ndizvo zvachiitika kaizvi. Kana zvaita kuzotika mari. Saka zvakazoita. Zvakaita handi waripo. Pane akazofa here mumashure mako. Utsotsi chete. Saka vaichengetwa nezvidhoma zvenyu izvozvo. Vachengetwa ne. Asi imimi hamuna kuvaudza kuti zvinhu zvandiri kusiyira izvi zvii, makangoti mushando wangu. Asi zviri zvidhoma. Ndizvo zvimataura andakavaitira. Asi muchiziva kuti pamberi apo zvinogona kuzovanetsa. Kana vasina kubhadhara ka. Eh. Eh. But imi mamawadza here kuti mukasabhadhara zvinozonetsa pamberi? Ndakati munobhadhara here munozomuwana here mari yekugadzirisa vakati hatina mari. Ava ndivo vakatotaura. Ndanzi ndinyarare. Saka apa mudawirirana imipo. Imi zvamakawirirana Namabika. namabika. Mabika zvidhoma zvichada kusira ati ah pamberi apo. Pamberi apo zvaakasiya zvidhoma. Muchazobwera basi. Munozouya chete. Sikuya kwamaita uko. Sikuya kwamaita uko. Uya funa kubhagariwa. Uya uda kubhadhara mabika uko. Ndoda atenge chinhu chacho. Ndoda atore zvinhu. Ndopana nzero dzacho. Ndopana makani basi. Hatina chikwereti nawo sekuru ava vakati vakatibhadharisa mari yavakatibhadharisa kana kuri sekwangu kumba vakauya vakati mari mumwe nomumwe pamhuri vaiti vakasvika kwangu vondichaja mari yavandichaja vobva vati mari iyoyi ndoichandisimudza kubva kwandabva mese kana paita dambudziko ndichariona ndiri kwandiri imi mamusisina mari yamuchandipa vakadaro futi vaitaitwa mhuri mese ava vakangoti mari ende pavaiuya kubotswana vaibva nemagirosari magirosari achona anga ari ei yandakatora kumba kwavo ava yanga iri yekumurume wenyu mukatondipesanisa futi nemurume wacho ndinaye here murume wacho mvura yangu yandakageza makaiendesa kupi ndiri kuida mvura yayo panapa kuti pamunyama kundirambisa nemurume saka vamabika orit imimi muri n'anga muri mupostori muri chii pamwe zvichida mhuri yamuna kuijekesera ini handisi n'anga ndiri mupostori vanopa zvidhoma Ah, mishando inosiyana siyana. Ah, ndikubvunza imi kuti Vakandipa vachiti chii izvi zvaizvo vakati vakatitsisira vakandipa chii unombochaja mari yekuchaja mari yekuti hanzi tiri kuchaja mari ndiani Imani pamwono. Mirai zvisho. Imi mborekani kuchita hasha. Imi musaita hasha. Avavaramwa kudhara ndosaka vakauya kuno. Vanoda kurohwa munozazvakutaura sekuru basa ngatisirei sekuru basa sekuru Imani mumve. Imani, imani, imani Mabika. Mabika. Wewe nganene waiona? Nyaya waiona ka mabika. Mphuri ifuna kuti batsirane basi. Toda kuti tibatsirane pamwe. Inini handichadi. Aiwa, akutamba kwamuri ramabika. Rega kudaro. Robuya. We are very serious people. Aiwa, inini ndinoaccepta zvese. Eh. Vanoda kuaccepta zvese. Ndinoaccepta zvese from here to prison or wherever. Aiwa. Bali bamangisa muntu kupana. Hapana munhu amabika kuti muye panapa Panapa haana kudaidzwa nemu ndakataura nezuro tichitaura nasekuru avo tikawirirana mataura handiti tikasimuka kuuya kumba tawirirana mai mataura akandidaidzwa ndo wakandidaidzera Akwete. Takawirirana Chiteererai sekuru. Imani. Mirai zvisho. Imani, Mabika. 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 Vanhu satichidzire vanhu avo. Handisi Yeah, still. Mabika. Mabika. Ima umve. Teerera. Iwe mabika ima. Teerera, teerera sekuru mabika. Chimira vanhu vese. Zvatikufuna kupano. Zvatikuda panapa. Ndozambo kuti muntu Ndoziva kuti munhu ukasiya mubzvikari mumunhu ukasiya zvinhu mumusha memunhu zvinchosewa zvinobvisa muchamo mishamo. wabva. Wanzwa. Ipa ndangozvimisa ndangoimisa basi Inini ndakangomisa chete zvinhu kuti zvirege kushanda. kuti zvimire kushanda. Avakabwera kati ah lero tagona bwino. Ava vakauya vakati aiwa taura zvakanaka. Ndizambo nkhani gumbura because atambudzika makore namakore. Ivo vatambudzika makore makore saka nyaya ino agumbura. Imipo Imimi. nkhani anosvika pakuzopasana zvinhu munatazana poponi. Imimi nyaya yekuzofanana zvinhu mamatadzana zvipi. Ah unapasa fair fair kana udangosiya basi ukaita zvondiona. Apo wakawapa fair fair kana kuti wangoti ngandisiye uzozviona. Ndakati ndikugadzira kana zvaita muzviona. Ukubva. Apo ngwapasa. Apo ngo Asi ulipo kwauza ndikupasa neyowera. Iwo unongoza ndikupa iwe. Ukubva. Bwino. Saka nendo ndakamubvunza kuti ani kubva mabika zvinoita basa sezvo makaita kumabika munoenda mukuziva hapana here pakati penyu apa akazopa testimony kuna mabika zvaa zvikutokutendai nebatsira madi amatibatira Zvakaitika ndimbokubata izvoma ipapo ndini nyakuvatsvaga tichibva tavakwidza vane mari yavakataura panguva yandichayeuki nozvaane nguva ndikavapa iri mari $90. 90 dollars ndoyamamataura Gore ripoti, gore ripoti rona. Covid yatanga 2019. Hande pamari, hanzi pamari. Sandichibva tavapa mari, handichaiyo kuti mari. Mari yandakuudza. Vakachaja iyo. 90. Makavapa yavakachaja iyo. Eh, yavakachaja panguva yatakavapa. Ndini nyakuibhadhara. Ndichibva ndavapa. Tikachizobuditsa ibhazi. Vakaperekedzwa nemudzimai wangu because ndaiziva chi kuBotswana. Vakanosiya vana vaiva pachikoro. Vakanosiya vana kuBulawayo kwabhuti vamadhamu vangu. Ivo vakapfuurira. Vachidzoka the following day vakapiwa vana muBulawayo vakadzoka kuno kuHarare handimaona. Pamari yatakachajwa yesevhisi yavakatiitira tinotora ivhu rekumakuva nekudii takavabhadhara. Vakati mimi taakuita semhuri handichakuchajei ndaakukubatsirai handiti vachiita zvepostori zve tageza ivhu rekunze kwasisa vakuru ndovakararama tese tageza tabhadhara mari yatakawirirana hapana kusara chikwereti vakaenda kuBotswana. Vasvika kuBotswana uko handizozivi kuti chii but vaizodzoka vaiti ha ndakabatwa zvakanaka ndazopiwa kamari nemagrosari. Kwandiri vanga vati hamusisina charge because zvinhu zvefamily wabhadhara pamari yatakavapa isi. Handiti saka kuti vazoti imwe mari ava takatoudza kuti havari kutichipa charge iye yandabhadhara kuno ini. For the whole family. Saka anga ma sort of maappreciation nekuti ano tiri kufara kuti since tanzwana pakuomerwa kwatakaita vavapa magrosary and life. Handiti pavaizomboya vaiva vachitaurawo vakapfuurawo nekumarondera kuti mangwandawapawo kaflower nechibhodha aishanda pamilling company. Kuri kufara zvakafanana nekuti mondipa lift mimi monditi kubva pa pafarm and city kusvika panapa kundihaya $10 ndokupai $10 handiti tawirirana pane zvataita tozosangana kunze ndokutengerai koti handina kungofanira kuti hatafamba zvakanaka ndo mafambiro azvakaita saka kana vachizotudza zvo ndaida 500 havana kutudza because pamari yatakavapa taitoti tapedza chisevhisi chakavha zvese pamabhazi kwaifambwa taivakwidza kunze kwepavaizokwirawo neyavo tichinzwa kuti havazoenda taifunga kuti pamwe vaicommunicatawo paine zvimwe because mukoma wamuri uyu akazovatsvagirawo shamwari yake vakazenge vakubatsira saka vaiti vakauya kweuyu voguma vauya nekwamaisojeni asi chaji yatakachajana pakuomerwa kwedu tichichema chema kwatakaita takabhadhara tikapedzerana. Mabhadhara mamba kuburitsa Ndevari kuti 90 ndichayeuke paane nguva. $90. Ivo vakachaja 90. Saka 90 ndeyekuenda nayo kuBotswana kudzoka. Yaiva yebasa. Vakavakwidza Nekuti batsiro yebhazi takavapa separate. Vamabika ndizvo here zvekuti makabhadharana 90? Mari kana munhu achipinda mumatare enyu munhu anosiya mari yedare renyu yekuti imimi rivhure matare ake. Mbwenu. Handiti? Saka mari ine ndakawati inini ndipeika ndoyekuti vavhure zvinhu ndione kusimuka kuenda kunze kwese kwandakafamba nako. Asi havana But makavajekesera here vanhu? Iwe wakajekesera amwe. Zvandikutaura zvinezvi ndozvo wakati hatina mari mukunzwa kuti Vakati havana mari handizvo mukundinzwa kana zvadini dzazoichita ndozokuona Akataura mashoko eyo ndiani kuti kana zvazoita Aiwa mundipomera. Chimbonyarara baisoji. Muchapiwa nguva. Ndiye akati kana zvaita tozokubhadhara. Awaka. Izvi. Saka padzvinhu wakasiya kumba kwamasoji wakasiya kupona zvinhu izvi. Kumba kwamaisoji ndokwandakapedzisira kuzo. Saka wakazosiya koko. Kugambura hakuna. Nenyaya yekuuya kwangu, kuuya kumba kwangu, ndaiva nemwana. So mataura ne- Saka kumusha kumusha ndekupi kuBotswana kusati ndekupi? Hakuna. Kumusha kwa Kwese vana Chinhoyi Hakuna. hakuna tese tikazopedzisira takuna mbuya. Uku saka kwakasiya uku. Ndokwatakapedzisira kwakuna. Ndokwawakasiya. Muchizvisiyirei? Hanzika hamuna kubhadhara. Hamuna kubhadhara kubiri. Amubvunze here vabvunze kuti sei vasina kukujekeserai kuti Takataura wani paya paya. Hamuna kumbovataura mari. Vamabika. Hamuna kadenda ndisina mari. Ndaisashaya mari yekubhadhara. Kana makati yoda mari. Aiwa sekuru. Kuuya kwamakaita kwangu. Mirai timbo ndimbotaura ingataura. Kuuya kwamakaita kumba kwangu makauya nepoint ipi? Yange isiri point yekuti mwana wemunin'ina wangu mai vake ava. Pane kugara kwandaita naye pane zvainetsa. Ko iyi yamakutaura kuti makazogadzirisa musha kudzikamisa musha. Ini makambondinzwa chita nyaya yekudzikamisa musha kuti pana pane zvinhu zvinetsa. Ndaizogezesa vanhu vekwaDombe nyaya yaTaini. Nyaya yaTaini yakabudira kuBotswana. Maisoji panzwi. Nyaya ndakakugezesa imimi yanga yachaini yachaini yakazobuda kumusha uko yakabudira iyo makati takazongoti mugeze bcause ndandaibhadhara that 90 yakagezeswa Ini chero pandaigeza ndaisambozwa kuti chii. Ine uya madinga. Iyo mabika note problema zvese tingareve basi tingataura ngatiite programa yekuti dzvindi tichose dzvindi apa ndaforward ndoiriko yekuti tibvise zvinhu vanhu mhuri yavo isudzuke mhuri isununguke zvipere donkani basi zvingaitwa negakava here sekuru ana sifuna rini gakava ndatobatikana because ndatonzwa wakutopindawo munhau yacho wakutonditire Eh, boss mama uchichidzira takati aiwa muno hamusi mekuchichidzira. Mura mabika. Mabika. kuti wada kundirowa Eh, takati muno muti serious people. Hapana munhu anoita. Hakuna munhu anoita zvekurova munomu kana kuchichidzira vanhu munomu. Andikuhandei ndokutaurai direct Mabika, vanhu ava una kuvataurira kuti kana ini ndiri mupostori anoshanda Iyo, so. uyo anobvunza Wabvuma basa. wega iwe. Mabika. Eh, ini wandidzidzisa. Ndakupai nhoroondo yese, but mama kuthreatena. No, handakuthreatena, ndakubvunza. Ndakubvunza question yekuti Unotaura- iwewe mhuri kai. Awa ndowakanditora. Vanotiudza kuti tisina Wakandishandisa. zvidhoma. Dai ndakafira kumusha mawo ka nhasi mungave musi kutora vhidhiyo Makatiudza here kuti Uko dai vakafa. Taitora video. ndosaka wasina kufa even ndakabhadhara accident Tiri kurwara mhani sini. Muri kuti tabu. Tiri kufumwa nemota. Hapana chiri kufamba. Tiri kutaura muchitozvirova dundura. handisi kuzirova Ah, saka ndakabva kuitonha nemota Tine tsaona dzakawanda. Iyo mabika unoona mabika mabika yotaura kuti kumwe kwakuti marise kani Taura kuti pamwe pako wandisa tipedze. panje apa wandisa panje panze pana vanhu vakawanda taura kuti kumwe kwako titsudzurane basi Ah, vari kuramba kuwirirana nenavo ndakusiya zvakadaro nada aiwa kwete Sadala mabika. Makambotudza here mutisira zvidhoma. Kana sendi. Mapiwa flow kutaura iwe ukufuna chani wekuwanto chiteva mabika zvekuti ana sekuru toita sei Kutaura nasekuru isusu kutouya kwandakaita kunokuka Kuwirirana, kuwirirana muropa Iwe, Handiti ka? Mabika. Asi ava vanhu vacho manje vari mabika imva Tena mabika. ngatitsudzure vantu ava. ngatibatsirane tisunungure vanhu tiwatsudzure tivasunungure zvinhu zvikwareme bwino kana Zvinhu kubhagariwa zvakanaka. towirana nkhani yakupagariwa asi ngati tichita tani Toita apa sei? ndangoimisa chintu kwa kuda kuti zvinhu zvipere izvi iwe utaura pamwe pako kuti ukudei kuti zvinhu zvisununguke ngavaise 10000 yese ukibva Yes. ukumva tsikana mukuzvinzera asikana uya tinitenge chinhu changu ndifuna deshi muyonji hanzi kuti tenga zvinhu zvangu ndikuda 10000 Vakanzi nani vasiye zvidhoma. Hatisi kuramba zvavari kutaura asi isu kuuya pano kutokundikana kwese imimi sekuru chionai nyaya yedu kuti zvaari kutaura izvi ndizvo here zvatakambenge takataura musekuru ngavaone pamwe sitiri kunyika nada idzodzo zvamukureva aiwa hapana chakaipa izvo zvamukutaura ndamva yese ngani apa kureva Nyaya yese basi titanga kumambuya kwacho mabika angira kuna mabika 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 yose udzonambo kuti we padeshi muyonji kwabida wandisa hausi kuzoona kuti pa 10000 udapasa antu were udapasa antu zvakusokonesa wakawapa zvinhu zvikuvanetsa saka hauoni kuti yawanda here wadi kudzika utenge zvinhu zvako basi tiite tibatsirane zvinhu zvako ukazvitine zvibwera chose tizvidedze tizvibate zvipere vantu alibe kupira Hana, kupira hana. chinhu waitenga wewo nezvinhu zvako hanzi mari yacho ndoyongo ichitorwa nezvinhu zvako saka ungodzikawo ndichifamba netsoka mari yandakwira bhazi ndeyavo here Maidanwa nani sekuru. Ah, vari kureva kuuya kuno kunofunga kuti mari yandakwira bhazi. ndeyavo here Kwete Nada. Ah, kwete yabva mudare ravo here Mambosire. right inini inini sekuru ka isusu dati takadaidzana tiri vairi bwino zvakanaka Chimbombera mabika. Mabika, terera. Mabika. Iwe. Terera mabika. Imba mang'ono. Mira zvishoma. Tufuna kuti tikakavadzane popano. Hatisi kuda kukakavadzana nevanhu vane vazukuru ava. Tufuna tibatsirane vantu. Toda kuti iwe neni tiwirirane tibatsirane vazukuru ava tivabatsire. Nyika kuna amufuna kufuna akuona video akuzvifuna akazvizowera. Izvo pana kutozvita kutokudana izvi. Kunama. Ndikunyeba here? Apo sana zvikasi. Usanamba here. Hanzi apa chine zvimwe zvaunazvo. Ai unama unazvo. Iyo bwino. Zvata kuchiita muzukuru mabika. Zvatakuita mabika yo kuti zvipere. Ngatitsudzure vantu ava. Toda kungosunungura vanhu. Imbano nditanidze zvigwere uise mubhaki rako kuite nacho. Tise mubhegi umu oenda. Upasa vanhu nhamo nabzo izvi. Zvinopa vanhu nhamo izvi. Imipo. Imimi. Asikana. Asikana. Mese pakuita zvinhu maita muchirungamo. Pamakaita zvinhu izvi mamitowirirana. Asi mabika ada kuandana mwambuyo macho alipi akangoti ah nada. Akangoti mabika angoti aiwa kwete inini vanhu avo. Rega ndishande basi atadziona kumberi. Regai ndishande vanozoona kumberi zvichavachengeta izvozvo vachazoona kumberi. Kuti makarega kundibhadhara zvinhu izvi zvikuachengeta izvi zvinozovapandukira. Ndonyaya iriko chete. Apa akukudai pachena ndikakuza ndida 500 akukudai pachena paikuti ndaida 500 asi mimi makatadza kumupasa 500 andini makatadza kumupa 500 yacho apa mabika apa mabika boda ponya wakadi kuza dzukuru anoti ah dzukuru ndipaseni 500 kana kuponya kana kuenda kune kuekoneti kotora kotora message yacho unoona iripo imba foni penyu hapasina Ah, foni yacho Vakatumira chaiyo. Ndakatumira message yacho. Imi manditi zvinhu zviri aggressive. Handiti maida. Handina Patakatanga zvinhu. Patakapedzisira kutaura neni kufona. Patakapedzisira nyaya yebanga. Kufona mukati. Ima pangoni. Iwe. Mabika. Mabika akakuzi zviri kuchiita kumui kwacho. Akakuzi zviri kuita. Vakati zviri aggressive zviri kupenga zvanetsa zvavhara madhoo mhepo yapenga zvaita sei sekuru madika pane munhu akambokuudzai kumba kwedu pazvaa zvasangana sangana pane munhu akambokubatai nenhau idzodzo pafoni ka pane munhu akambokubatai i blocked you long back pazvakangotanga kungosangana sangana i blocked you muchibva mafona ndofona ndifoni Hanziya ka mweya aitozvidziya ka. Vaiona zvavaiona. Kana vaiona, vaiona zvavaiona. Handina kumbobvira tavaudza. Vaiona zvavaiona, handina kumbovaudza. Because aiziva kuti ndimo vari kuzvitumira. Ndiani akakutaura neni? Saka ndakapedzisa kutaura nasekuru ava nyaya yebanga. Pakutanga tanga tanga pautanga kuuya. Banga rebakatwa rakadisappear. That's when pandakati ini achada kubatsirwa nemi handambokuudzai sekuru. Ini nemwana wangu mukoma uyu ndiye akanga achine zvinonzi chivanhu chikubatiwa pauri. Handambodaro here sekuru ndiri kunyepa. Pandakati inini nemwana wangu achada kubatsirwa choda zvechivanhu. Imi mukati aiwa ini ndichasina chibatsira taini nambuya Dumbu. Kudhara panyaya yebakatwa zvese zvazoitika mumashure izvi andinozombokudai ini nekumba kwangu ini kana kahwani saka ndakazokuudza irii vaizviona i from that side vakuti ndini zvavozvo ndini ndakavachizvipotera ini chandiri kuramba sekuru moziva kuti chii ndechekuti tihold people at ransom so handiri kuona kuti ava havana mishonga yavainayo saka hapana zvavanondiita zvinhu ngazviitwe zvandiri eh, munhu akada kutaura kwandi statement yake kopanzi aiwa handidi izvo zvekuramwa zvezve kuratidza kuti ini ndini ndinzi zvinhu sekuti tingagara here muno mutese kuti eh, tidaro handiti we are here to map a way forward zvakatichiita vanhu nhai mabika tera unzmabika na sekuru aiwa mira ndivopindura uda kusimudza mwoyo wangu kuti usaite zvakanaka oh handiri kuzviona ndakuita isei handiri kuzviona Iye mabika. Ini vanhu vandikutaura navo ndi awo. Mabika. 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 Tera kuno. Zvezra kuchita izvo. Tera. Vanhu vandikutaura navo. What statement ikakutaura yake ndeye kuchichidzira. Statement ikataura yake ndeye kuchichidzira. Hey, that's true. Because vanhu havana zvidhoma zvitenda havana kana simba ravainaro. Handiri kuzviona. Saka iye ndiye anokontrora zvese. Zvaari kuda iye ndozvinoitwa izvi. Eh, ava vari vulnerable hapana zvinhu zvakaita. Totora advantage of the situation. Tera mabika kuna sekuru unzwa zvakadii. Mabika. Sekuru. Ngatichite tani nankani basi. Toita sei tipedze nyaya iyi? Ah, hatisi kuwirirana panapa basekuru. Natani. Nani ko iwe neni tichiwirirana? Hatisi kuwirirana wewe neni nempano? Nevanhu vacho. Chani chikusokoneza. Hatina kugumbuka. Vakagumbuka vane hasha. mashoko mumuromo hatina kugumbuka. Hatisi kuti vaise mashoko mumuromo ngavataure zvakasunungukira. Isu hatina kubudirwa pachena kuti ndichada mari. Vatozozvitaura nhasi kuti vari kudiwa 500. Tatoinzwira muno mudare. Nekuti ndaifunga kuti takapedzerana. Ngatichimirirai sekuru. Option, Chete chete hapana chimwe chinhu. Zvogadzirisa sei? Sekuru apa sekuru ava nasekuru ava apa. Zvogadzirisika sei zvinhu? Tisamirira sekuru Kwese vachipedza kugadzana nyaya. Kampero. Zvisina kutaura hazvina nebasa rese. Tinosara tichitogadzana. Kuti chii chaakupedza zvinhu izvi? Kuti zvipere kuitwa sei? Zvinhu Mabika. Ndakuchitandanisa. Kana makwanisa. Zvidzoke akana ndakwanisa. Zvakudzoka mumaoko mako wewe. Wabva. Ndinobva nazvo here pano? Uchitatani wewe. Muzotaurana kumberi uku. Uzozviudza kuti zvakwana basi. Uzozviudza kuti zvakwana. Alright. Iwe chireri basa wakabata chi. Bata ali. Utanidze. Pata. Pata. Ndobata ndichiti. Zvisaura. Zvidedze zvipinde momo. Wasi kufuna? Rega ndizvidedze ndega. Bueno. Yewe watsudzura vantu ava. Vasununguka. Vamabika mweya wenyu mukuti Mwoyo wangu wanosununguka. Handikumbotaura panapa ndakahwana kana kuti ndibve ndisiye panapa zvakasununguka zvakaita sei. Mwoyo wangu hauna kusununguka. Ndosaka mukuona tisina kupinda tese mudare rimwe chete pakushanda zvinhu. Saka ina mabika mukuti kuti mweya wenyu kuti usununguke muda kuti paitwe sei? Muda kuti paitwe sei? Handimbotauri, handimbobvi pano ndisina kumboti kuti ndinyepe vanhu kuti haa zvapfuura. Haa. Zviri pasi pemwoyo wenyu zvatinoda kunzwa mimi mabika. Ndizvo zvandati ndakusiya zvakadaro. Aiwa. Ipapo Izvi takuzvitanga tokara nazvo pano tozvipisa. Tinoisa Sekuru unenge mavasunungura. Nekuti nyaya yandavinga panapa inyaya yangu yekuti inini ndakanzwa vari kupopota vachindituka kuti ndavaroya ndati sekuru ndawinga zvatakataura nazvo matare edu ndakuwingai. Iwewe iwewe apa takuzvitanisa apa. Tauzvidedza. Zvikuuya pano. Iwewe Iwewe. wantu vafuna kukopirisa ngasi wewe. Ndakati ngawaise 10,000. Kona zvitanisa chitirani. Mukazvidaidza imimi. Ah. Imi kana zvakudai zvapinda imomomo zvikakuudzai zvazviri kuda imomomo ndo zvamunovaudza. Bueno. Sana nyaya iri apa ndeyekuwirirana. Ndaona bata. Nditsurutana maswa muteno. Utana mumaswa. Akere ka o boleletse gore motho o tlhoka go tshasiwa O tla tshasiwa. Ka se ke bua o ntse o itha gore ke nna extreme ga re tshwanela go Mapeka, pata kubasa, pata mwanzako. Pasina mari avo ngawaise mari avo. Zvine basa izvo. Hazvina basa. Fungura ndo. Vhura door. Saka kumbovhura door. mbatso dzokuenze panje. Munhu wese Wese budai pasi. Budai pasi. Vemhuri yese. Wese. Vemhuri yese. Tese zvo. Naye mabiko acho ndabude basi. Naye mabiko acho. Ndingakusiya kwa basa mabika. Isiwa. Ah. Siya, baba. Batsirai mwana sekuru. Mbatsira. Unza sekona. Zvikumpisa. Mbatei. Mbateni basi. Ya mabika. Tengani ma decoder decoder. Eh. Tarisa Aiwa, ndikupirai mwana chete. Amai Nesia. Torai mvura. Mvura iyi. Aiwa, haana basa akapunzika imhosva yedu. Eh, mauchinjawo futi. Aiwa, hoyu maidzokera. Anditochinjawo. Zvinhu zvacho zvaimari zvaivaanga vakamuinishira. Ngabwera mabiko acho. Mazibwera acho. Buda ina. Choka. Iwe tainiwe muri nditimani. Imwa mvura. Medza taini. Zvinorai manje pase pfupe. Buda waende, choka. Buda waende, choka. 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 Choka, buda buda buda. Buda, buda. Choka. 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 Choka, choka, choka. Choka wende. Choka. Tipe mumasi. Izenge. Imwe mvura. Iriko. Wai. Ngabata mwe. Ngabene. Medza. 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 Batai munhu amedza. Medza. Ari kumwa. Ari kumwa. Zvinoenda manje. Imwe. Shingirira wako une mwana. Shingirira. One, seven. Ikamankwara. Iyo mabika. Mabika. Taruona mbo simba rako. Ah, simba rako taruona. Tichite tani? Toita sei? Zvikasire. Asi ndichada kuzotaura nevanhu ava vari 33 kamera nevamwe. Ndoti vamwe vese hanzi muchada kubuda makamera pasina osara sekuru mabika amene dombe naamai a mese panze makamera anozombomira. Asi wavhumira? Iwe wabvumira? Wabvuma here mabika kuti kuti zvinhu zvidzoke? Inga zviwi. Angambomira pang'ono. Hanzi mbomira so. Togara zvedu pasi. Komenyesa vantu ka uchite kopiri. Urovesa vanhu ka uite mari. Vatonatsa. Tibate. Zikapo. Bwena. Mabika kuleli kuti impano ndina godo ndazvinachitiwa so much ndikufuna vantu vatatu adanditenga ndoda nawo basi. Mabika ari kuti inini ndine godo nevanhu vakanditora saka ndikuda kuti makamera zvese nevanhu vese ava vabude tisare amaya nasekuru vanhu vese voenda panze titaurewo zvandinoda kutaura. Ko mwana Mwana ngaende zvake panze. Ngaende panze. Handizvo handizvo hangu vaizvi. Izvi zvine kumusha. Akavatora sekuru Dombe. Ndivo vakavatora vatumira Taura zvekwaDombe. Zvanzi zvakazvimiri zvemwana uyo. Ndozvandati sekuru Dombe ndivo vakavatora. Hai izvi zvino handidi kunyepa hangu apa. Ndisina Sekuru Dombe ndimi makavatora. Imanzi Imi manzi sarani imi. Imi sarani. Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva. Une mwana wakanengo anorapa zvine mari kanengo uyorapa vana kanengo arapa vana kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengo vanoda mabasa kanengo vandeswa nevana kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza vaneswa nevaroyi kanengo vanobvisa zvikwambo zvese ka nanga kuna kanengo oyo vanowanikwa muzimbabwe. Usazoti hauna kuuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo mudzimu ndiringe wakaunza nhume yako kanengo. Mudzimu ndiringe anochera chirumidzi yaunoda. Mudzimu ndiringe kanengo anobata basa. Mudzimu ndiringe kanengo irapahana kanengo arapahana, yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengo.